paradzirwa yawakaitwa murume yakaparadza musha wangu ane 4 years tichinetsana iri nyaya yemudzimai muchimubatira mameseji macall record ndizvo zvambaso nhasi ndizvakuzotsinga titaurani panapa mushure mezvakabva arora mudzimai wangu wacho ndiyari kupfeka hembe dzangu dzondikutaura dzacho idzodzo. right tisati tataura zvakawanda pindurai zvataurwa nababa. ini mukadzi ndakamurora muna February avanhu vavarima zvokuti akandibatira macall record kana mameseji pafoyezi dzaari kutaura handizvisiye noten zvenhumbi zvakare dzaari kutaura madzudzwa nanimi imi madzudzwa andanda kungoti pindurai sekutaura kwamaita kuti pindurai zvataura ataura kuti achitaura achiti ndiye zvakare murume arikupfeka nhumbi dzavo. imimi baba kunetsana kwamaita nemadzimai venyu kuti musvike kurambana mainetsana pamusoro pemurume zvine umbowo here kana vamwe vanokwanisa kuitinisa kuti nyaya yaishupa pamusoro pemurume vari bati mudzimai andina baba vake futi baba vemukomana iwitness vari muno vari muno alright uyai apa baba nyaya yacho inga zvairi kufamba zvakanaka zvatichaita apa toda kutanga taziva ukama huripo. Imimi muri yani vevanhu ava ndaivati bankuru kutanga ari murume watete vangu ava avo ndianga ari murume wangu andikatorwa natete ndianga ari murume wenyu vanofana hasisiri imimi ava ndiani venyu manzwawo zvataurwa nababa mungatipowo umbowo here hunoratidza kuti kana kuti mune maziviro here amunoita pamusoro pekunetsa kwemusha womurume uyu neuyu kuti uzosvika pakuparira musha womurume uyu. ndikange ndingapopore nhema kana chokwadi asi dambudziko raivaiko riripo nderekuti uyu vaiti vakanetsana vanavo uyu achipupura kusvika pamwe kuti pei umbowo hwamuinawo kuti mabata mameseji euyu wanga usingabudi asi achitaura kuti chii aitaura kuti ndiri kufungira kuti uyu ari kudana mudzimai ndobva tamuti inini chiedzanzira dzekuti mubate wakapa kuti ndiri kukundika ndiri kumboedza kuti ndakakunda magona right amaiti peiwo aiwa zvekufamba pamusoro chekutanga ndechekuti murume wangu ndaita zvokunzwa muvanhu chidza kudana atete ndobva azosvika panguva yekuti akabatirwa mameseji nabankuru abatirwa namameseji haana kunda kuyazodzenini akainodza shamwari yangu kuti tikukumbirawo kuti mende nondiudzirawo mukadzi wangu kuti ndabatirwa mameseji asi meseji abatiwa mufoni yakaikanzi cause asi pari zvinhu zvakushandisa mafoni ese ese ndifoni yangu haisi kuita saka ndakuchikumbira kuti imi mamebi minonimiriro nyaya ndibude munyaya ndokupai $40 ndikati urati babi munodana ndiswana atete zvikanzi hongu ndikati shuwo nekuti atete juzi ravo ranga rakavigwa kumba kwangu rine black nepink kuzasi kuno ndikatogwa kuti juzi riendesai kuvakati ndokwanisa sei kuriendesa unozoendesaiwe kana wandichinisira uchimira saatete vangu ndobva ndaenda ndikaenda kumapasti mukoma wakatanga kufona kumapasti 11 vachifona amenini muriko here tikati ndiri wakafona pafoni varume wangu zvikanzi ndikukumbira tomuye kunoku izvozvi mubate muone meseji anyorwa nomurume wenyu ndikati pari zvinhu zvandikude kuuya ndichauya mangwana yamangwana ndikafona inini kumapasti 7 zvikanzi imbomire kuuya muzouya kumapasti 9 ndokufonera kana pasina vanhu pashoko ndofunga tikaenda kumapasti 9 ndobva ndasvika enda imimi nani naiwo murume wangu titu ndobva tasvika ndobva tagara ndati bankuru ndauya ndanzwa muchifona muchiti kuno kochii zvikanzi ndabata meseji muramu irufona saka da kuti murume wako andipupurire kuti zvari kuita akuzviitirei ndikati alright bankuru meseji amabata ndini ndaitaura naatete
pandetaura natera wabvunze atete vakuti handina here musi wandinouya kana pano ndichitaura nyaya dzangu naatete asi toti ndazoshandisa foni yanu yemurume zvikanzi alright. Ndikati vabvunze kuti pane muriwo kana nyama kana chikana imi pamunobva kuMozambique wani mutondipawo fish 1 kuratidza kuti ukama 1 wedu. Zvikanzi amene chandoda kuudza ndechekuti mangwana chachema nenyaya iyi. Ndikati da kuti mundibvunzire kuna atete kuti naye matete handina here kumboya pano ndichikubvunze nyaya yakamira seiyoyo. Vakanditi shuwa vakauya muchindibvunza. Ndikati pandikakubvunze pandati ndaita zvokunzwa semanzwira mukaita oyani imimi asi kunyepa bankuru iri nyaya yekuti ndaidochi musha wangu. Ndobva tadzokera kumba ndobva vazobatirwa futi musi wa 25 December. Murume wangu akafona achibvunza mwana waatete anonzi Tanazwa. Zvikanzi ko naiyo mwana wandanzwa kuti arowerwei mushure mekunge atete atorwa foni nabankuru asi vanga kushandisa foni yaTanazwa. Zvikanzi ko mwana wandanzwa kuti arowerwei asi arowerwa here inini. Ndiyo call record yakabatwa neana. Ava ndobva ndifonera ndikaenda musi wa 27 ari December. Ndobva ndasvika mva nditi amenini paya makamboti kudini pane nyaya. Ndikati ndakairamba. Zvikanzi makairamba asi ndabata audio mufoni yemukadzi wangu. Ndikati alright ndiratidzei ko yacho. Zvikanzi mukadzi akangwara aidhirita ini mushure mekunge murume andiudza kuti amebi endai futi munondiretserera ko ndataura kuno mukadzi wangu kuti ko ndaita sedhirita amebi vari kuya kupi ikoko. Nofunga ndikaenda ndina baba ndobva ndikaenda nawo ndikabuda imomo kumapasti 12 dzeusiku mushopu mavo. Ndobva tadzokera kumba ndikazobuda nipamba musi wa 1 January kuri kunetsa. Ndikati baba bhinya yenyu iyi ndofunga kunditenda zvipacho mukunditenda nemusodzi ndane katunjina nokuti tisina nyaya yako uchibuda nyaya yako kuburikidza naati batai makadaro ndizvozvo here baba kuenda kwandakaita inini nemurooro aiwa pandandichibvunzira kuti ndizvozvo pekuti ichokwadi here kuti mune nyaya dzamakafambira muchinogadzirisa asi dzine chekuita neuyu kusvika kuma12 nebaba ndobva ndazobuda nipamba nokuda kwokurwadziwa ndakuti saka baba bhi kunditenda kwacho ndokunditenda here nemusodzi kwari kuita sei kwari kuita kuti ndaenda nokuti ndisina nyaya kuna tete wakabuda ndakaenda nokuti ndisina futi nyaya kuna tete ndakabuda. Saka apa toti muri kutsvaga here kuti imimi ndokukuvadzai kana kuti ndokuvadza atete ndifambisana pani penyu. Ndakabuda ndikaenda 3 weeks ndiri kwababa wangu mutora shanga. Ndofunga akazotumira mari ndikazoita sei ndakadzoka. Ndadzoka musi wamavhimbogerai makadaro ndinoona sekuti patava manje pakanaka. Mazviona here kuti imi makatanga kutora mudzimai wemunhu pabudira nyaya iye makatanga kutora mudzimai wemunhu achiri kumurume wake. Mazviona here ipapo inanda kutanga kutora mudzimai wemunhu achiri kumurume wake handina kudaro. Alright, ndoda kuti imimi neni timbonyatsowirirana. Ngatitorei kuti ava vanyepa handiti kuti pane mameseji amaitovatuma kuti ndivhariwo chipande. Imimi pachenyu muri kuzviziva here kuti murume uyu nemudzimai wake vakapaza musha wavo nezvinetso zvenyu vachipomerana vachikunyeperai imimi pari zvinhu chimbopindura izvenyu pamusoro yamaita kahwane yakakwana. Inini handizivi kuti kuparadza kwavakaita musha wavo vakaparadza nekuda kwezvinetso zvangu. Zvakanaka. Mambonzwa baba venyu vapupura? Mazviko kwazvo baba vapupura kuti ndainzwa kuti chii? Vainzwa kuti ava vabata mameseji angu kana kuti maaudio angu handiti vaitorana nemurora wavo vachinetsana nyaya kuti kutonzwa inzwaika kuti vabata mameseji vabata maaudio hazvitaure muchato kana rudo izvozvo ndozvinetso. Mirai ndisvike nawo pandoda kusvika. Nhasi unoimba iye yatsemuka imi ndokubva matora pamaroora. Dai murimi mudzimai wenyu ndashaya kuziva kuti murume uyu ndingamubate sei mani ndiye ari kudanana nemukadzi wenyu. Dai murimi mobva masiya mukadzi wenyu makundiko okumubata mobva mamuramba uyo yobva ati chanzi given chachapo kumusana
atakura bebi imunoti chii ndozvavanenge vawirirana ndati imimi munoti chii maitotadza kumubata simuchi mafunga yachiti uyu ari kudanana nemudzimai wenyu imimi munetsana nemukadzi wenyu mumuendesa kwavo achienda kwavo bvarorwa newe wamaifungira imimi wamaifungira munokuvabata munoti chii inini ndinosiyana nazvo because vanhu vanenge vaita chikonzero chapa kuti musiyane ndivapedzera mugumapiri chikonzero chapa kuti mimi mupe mhinduro yekuti ndinosiyana nazvo ndechekuti iro zvimaha mumusungo dai nyaya itakaipindura yakaenda kusaidi kwenyaya isiwe iyoyo dai ndiriseniwo ndinotomhanya naye kudaro kutaura kuti haraiti chikomba chandaitaura nokuti already kumashure ndine mawitnesses anotaura kuti murume uyu ndaitaura kuti mani ndamubatira mameseji ndiye munhu ari kundiparadzira musha wangu nhasi kana akazotora mukadzi saka kufungirwa kwakazowo kufunga kwenyu kunyenga mukadzi uyu kufungirwa nababa kwakakupai pfungwa yekuzonyenga mukadzi wacho kuti azowa mukadzi wenyu kufungirwa padikidiki pandaida kuti baba vaone handida timuone ndepekuti 1 baba venyu chocho vanga vachikuvengai vaitokupurira kuti pane dzimwe nyaya dzavaigadzirisa nezvenyu dzaienderana mukudetsana kwemusha wemunhu wamakazotora handiti 1 tabva ipapo amaya vapupuri havangakuvengei vari kupupura kuti shuwa murume wangu ndaimubharidzirira ndichiitira kuti imba yangu iite sei igare go but nekuda kwekuti zvazosvika nhasi pakuti murume wangu wacho atoratidza kuti haavharidziriri handitika tosiya ipapo pamwe patoda kuenda ndepekuti dai muri imi munorwadziwa sei semurume manje wamutorera mudzimai wake wasvika sekutaura kuita kumota kuti panga pachifungidzirwa asi vanhu vari bhizi kutsvaga kuti ichokwadi here mobva maroora mukadzi wenyu mapaona tasiya ipapo kurwadzisa kwenyu kutoti kana murume wese ari murume anonyatsoona kuti shuwa murume uyu akadherera mbi yake watora mukadzi uye apamba papo hembe dzake waakupfeka mapaona waakupfeka hembe dzake nhasi uno mukadzi nomurume wake vada kuwirirana tidzorerane zvino pari kuyaka aspekti kekuti imimi mutori nehembe dzemunhu uye ndimi mukutoratidza kuti mukutoitisa kuti mukadzi asadzorere hembe murume wake ani mapaona saka zvese izvo zvine zvine chiitiko ichochi ndosaka mumwe wenyu nhasi asvika pakuya kudaro kuti ndiri kutiko akaparadza imba yangu muri kuti kudii ndofunga inini vanhu pavakarambana ndandisipo vanokwanisa kupa umboo pakurambana kwavakaita kuti pakainvolva here zita rangu inini pakurambana kwavo ndosvika panyaya muri kutaura yehembe inini handina hembe yandinokwanisa kunge ndichipfeka hembe yachaparadza ndofunga hembe dzangu dzandinadzo imbiri dzeyero kana makatarisa mumafotozi andinawo ehembe dzangu ini dzeyero idzodzo makatarisa nemazuva atazoti tatorana hazvingambokwanise kuti ndinganzi ndingapfeke hembe yemumwe murume baba havasikana kutokusikidza chaivo chaivo ouya kunzo uya aimbova ari mudzimai wangu vanzwa mastatement yanga vachika yanga ichitaura maringe nezvawaita nemudzimai wouyu ngazonai vayanzi iwewe toda kunzwa shungu dzako kana kuti chivindi chako chikakupa kuti pamukadzi angano mutauro wakagara uchitombogadzwa matatu pamusoro pomukadzi iyeyo wekuti nhasi zvaasiyana mukadzi of course ndatindokutonga usiku kwavakarambana kwakandira chakazokupa chivindi chako iweyo chokuti rati mukadzi wachazomusiyana asi waipasa kutaura rero chivindi mudzivi shungu dzikakupa kuti ndakutora mukadzi wacho iyeyo iwewe waizva kumini ari mutauro wakapasa kusiyana nomukadzi wako akapasa kuti uya asiyana nomukadzi wako munhu kufanira kutora pamusana pako iwewe uchinzi ndiwauniform nyaya ino shungu dzako dzanga dziri pakuti kudini dzanga dzidzogadzira zvinhu here pamusoro echandamira ndinoda kukumbira kubvunza kuti munhu kana aramba kana kuti varambana munhu acharoora here aiwa munhu anoroora asi apa akamira pakati iwewe ndiwe ukungunzi ukarambanisa vanhu zvaunoziva iwe zviya zvaitaurika mundani mati mwatogopinzwa mutina baba wababa kamaita kakukasi kenyu kuchivachavanitese kuchirakidza kugadzira vaitogopinzwa ndokwatokubvunza kuti iwe zvavaiziva kuti ndari nomukadzi uyu ndikona ndaipinzwa azoramba nomurume wake nhasi chakazokupa shungu zokuti gari chimuroora ndere kuti kudii ndere kutora ndida kuvanyadzisa majiti zvavaita chete chii chikakupa shungu idzo inini
ndiri munhu ndanga ndaramba nemukadzi uyu kubva ndatsvaga mukadzi wekuti ndigare naye pandakatsvaga mukadzi pamusoroni mirai zvenyama iyi musati madzokera baba atafumwa nemabhinyu kuda kupindura baba atafumwa ndarida kupinda pakuti handitika panguva yainetsana murume uyu handitika nemukadzi wake handitika urati baba vakanga achirusa nemukadzi uyu handika makamchirimesa handika right panguva yakazoramba nababa nemukadzi uyu handika abva handika ababa ndopakazoramba mukadzi handiti andopakazoramba handiti right zvakanaka chisi achi batireketaura here haiwaka handika wakura kuti chisi achiri musoro chadi uye nhema dzifisa kakunda chokwandika anova mukadzi uyu kai ndiye aimbovadhefenda panyaya dzavo pamukadzi upi vakavhat right advantage uyu zvaarambuka handitika ikanditora uyu vhadi avhabuda mbora zvazvakaita handimona zvazvakaita saka kutaura chokwadi ava amai ava havazi kurevera murume wenhema nokuti zvavarambwa nokuti vataura nyaya yekumashure vasati varambwa novhaikanda mudaro ivo matengerana kuti nyaya dzakambotaurika handimazvona kureva kuti mukomana uyu hapana nhema dzekubva kuna amai kutaura chokwadi kureva kuti uyu manje akazvona mati right mukadzi uyu arivhekwa nyaya dzaaibhodidefenda handika asi ndaida mukadzi uyu handika right pana advantage yekuti mukadzi uyu chikutaura kuti arambwa handimazvona manaka saka uyu akagara akatomakirira kuti uyu pataime acharambwa takuita somanzi handika ndozotora nchiti ndakaroora handika asi iye ndiye akakonzeresa kuti avarambana kumashure tanzwa matauriro aita amai ndikupupura kwamaita pandau dzakambokurukirwa kumashure dzamatenda dziri kuti rima ari kunde chiedza chokwadi nyaya yevana yakunge ichiitika asi nyaya dzandoda kupupurawo ndedzekuti panyaya dzandaona dzavange vapomerana ndine nyaya mbiri nyaya yekuti uyu ari kupfeka hembe uyu apo ndakapokana kozoita uyo mudzimai ndiye akatoramba murume tuizvo mudzimai ndiye akatoramba murume uyu ndiye akatoramba mudzimai wake alright zvakanaka baba panyaya yehembe kana akatadza zvimwe zvekutora mukadzi wemunhu asi pahembe ipapo tane chokwadi zvakanaka inini manje inzwa indibva ndavapindura baba matidimurira nyaya yedu muchidimbu munoona vataura pachikuru hanzi kana akatadza zvokutora mukadzi wemunhu asi pahembe apa pahembe ende ichocho ichokwadi nyaya yehembe ibvisei ndeyekunyemba nyaya yekutora mukadzi wemunhu ndoyechokwadi taiwana kuna baba wake semapupuriro avaita angairambe kana kuibvuma asi mazuva aya haana kubuda kwatiri abuda kuna baba vake dare rese rakatenda kuti pahembe inzwaika baba ava ndiri kuvatenda kuti yezvi handivaziva imweni yenguva ndaakuda kuvapupurira muchidimbu kuti baba ava vanoenda kuchechi vari kuda kutaura chinhu chinonzi chokwadi ende chinova chakadudza mudare kuti uyu akatora mukadzi wemunhu panyaya yehembe mubvisei neniwo ndiri kutoti panyaya yehembe timubvisei ende ichokwadi baba chokutanga makanga makabatana nomurora wenyu mudzimai womwana wenyu muchifambira nhau dzacho dziri dzomwana wenyu kudzivirira zvakanga zviripo ndizvoka kwanga kuri kuda kutsvaga ndanga ndichitsvaga upopu ndezvechokwadi saka ndaitakurana nemurero kuti handei kukunzwa ndati uyu waziwanika sikutora kwaitwa inini matipesa pandaitsvaga umbo aunganidza umbo nhasi wawanika ndawirira vagomba ndawirira navo baba hanzi pesa panandipizitsvaga umbo saka pane zvinhu vandava kunze umbo uyu waziwanika ne hanzi ichokwadi pane zvinhu wawanika nekuti mwana wangu anei anodzimai utombo wanetsvaga kuti ichokwadi kuti vanodanana zvekutaura ndobva vazoona chokwadi nhasi uno aroora saka pasina chimwe chatichaswera kuti titsvagurudze nekuti zvaifungidzirwa zvaitika kutora naye uyu zvaataura ndo chokwadi kuti ava tobikirana saka haisi nyaya kuti
tikutoswera nyama yomusoro. vakuru vedu vakatoisa tsumo yavakati kushaikwa kwechembere bere rofumurutsa imvi tinoti chembere yajiwanei Aiwa, pamusoro chengano amai mapuwa muganga ini ndandinoda kubvunza baba zvavaifamba nemuroro vachienda kufambira nyaya idzi pavaidzoka vaizoudzere mwana wavo kana kumubvunza kuti iwe kwatataenda kwangwachirawo uchinzi mhinduro ndeyekuti zvandaenda nemurora chinotsvagurudza zvatainowana ini ndaiuya ndisina humbo hwakakwana asi mwana ndaimuzememake pandaenda chitipei mameseji acho ndaiaka asingabundi ndopatadzoka chiti iwe zviri kunzi zvakuku mameseji ako abata asi ndada kuzokwanisa kudii maona bira gomba vakurivhesa baba vamudza mwana wavo saizvozvo kuti iwe nyaya ndanafambira kundeyako kunzi zvakati zvakati mwana waedza kuzviramba ozviramba zvake asi nhasi azozadzisa nokuti munhu wacho azomutora ndochaipo patiripa tatafoni pauda kurivhesa of course zvimwe zvisezvo hapana kutotsvakudza mamwe mastories aiitika pachaita se chabuda pachena chiregai chingokumbirwa nachangamire nokuti nguva pamusoro changamire nyaya Thomas chaparadzana norejabudu yasvika kwamuri changamire kuti muchiipa judgment kuti zvakamira sei pamusoro pemukomana akapisa mushango mwake. ndisati ndasvika kujudgment ndakuti ndimbobvunza kuna baba shoma kutsoka kumashure kwemati mwana wenyu chivani mwana mukoma munoona zvazvinoita nyaya iyoiita ndendako ndinanzovanga vakakupedzera kuti zvinobawitness ama kutotora but pane zvatinenge chiitira zvinhu zvacho dzimweni dzenguva tinotozoziva kuti ava ndovanga vari mukadzi wani veuyu zvichitoita tatoramba uchapupu hwacho but hatingamboti nekupupura kwamaita toari kunyebera murume wari pa zvinhu zvacho saka tikuti tinenge takudzoka futi pachee takangonyarara panapa semadzimambo zvezvitotirwadzi kuti singangotarisa kuti dzimba dzinongonzi dzaparara dzevana vadiki vakadai so vamboita mumwe vaparara azonzako futi singatarisi pakubatanidza saka tozvinhu zvabuda pachena kuti mukomana vadwa nemhosva iyo ndiye akatoparadza imba iyoyo zviri pachena kuti adzimai vakachitopupura kuti ndini ndaitomira pakati ndichitedza kudhifenda sadhifenda kuti nyaya isabuda kwenguva refu vachidhifenda adzimai asi nhasi unoyu zvadaro munhu azorambwa iye varamba navanavo uyo hana uzotya kuti zvino ndakatora mudzimai uyu mangwana vanhu achataura kuti yangoti aiwa sinzi varambana ndine kodzero yekumutora asi haiziva kuti uyu nanhasi muhana chigumbu chichirimo kuti imba yangupararo akaita ndiye zvida sevarume tinomboshanda tichiunganidza pfuma nechi manzwa zvinhu zvadzii zvakazogoyo nanhasi nezvitori fall down dzimweni dzenguva yemurume uyu kuti araize kuti asvike paanga asvika zvoda makore haizvitarisira dzimweni dzenguva achaparadzana nemudzimai saka nanhasi kurwadzeko tikazoita kuti aiwa norega nditi murume uyu ngaikudai pamwe zvingasunungure chigumbu changu chiri mumwoyo kuti ndakanga ndanzi ndikuda zvakati zvandiri kuda kuti dzimweni dzenguva zvirerusa hana izvo zvatodzakana kutofema ndikuda kuti ndakakanyirwa imba yangu yakasvika pakuparara dzimweni dzenguva mudzimai aimuda saka tiri kuti wabatirwa nemhosva asi ndakuda kuti vachaparadza ndakunzwa kwamuri mimi kuti zvabatirwa nemhosva muri moyonzi zvishuwa ndakaparadza imba iyi chii chamuri kuda kubva kune muri moyo chamuri kuda murume akandiparadza ndoda mombe 12 andakunzwa murume akandiparadza musha wangu ndoda mombe 12
mombe 12 ndadzinzwa chaparara asi dzanyanya dzawanda muswa iripo asi mombe 12 dzawanda uchasamakosi nepenendava nepandadzorewa dzaifanira kutodarika. mukoma makasukudza munese kutaura kuda kuti kudini ichokwadi pamombe 12 ndachiona zvinoita bhosi ndakatarisa zvinhu zvakaparadzirwa nomukomana uyu zvomunin'ina wangu mese mazviona kuti zvinhu zvawestika zvekutoti kana mombe 12 hatichitotenga zvinhu izvi muchizvitarisawo nini muri pana ende atoita shoma ndaitofunza nomunin'ina chati munhu uda 15 atoita shoma. ya izvozvi tiri kuzvinzwa sedare samambo ndisiti 12 tazvinzwa asi kuti inini kwandei dzakandowandira ndisati ndataura dzandiri kufungidzira ndinoda kutanga ndazvakafunga chaparadza kuti mamwe 12 ngati dzawanda idzai kutsikitudza changamire pamusoro yavasati vataura vachichaparadza tangadai tambodzisa kuhumanitary terms tanchiti mombe 12 times roughly $300 pamombe neta 3.6 saka handizivi wapangotara iri mombe anotara kuti kana kuda mari maybe zvinotigaita kuti nevharu yakaparadzwa nerevo yaazotsikisa ngati dzakawanda dzinondi ndizo tichitaaa amene inyaya irodzoka kuti mudai kuti zvamazoti mimbuta mombe 12 mamakavhariwa sei zvinhu zvakaparadzwa zvosvika zvekuma 19 to 20,000 motokari mafiriji purasi ndakaroora kwatezva ya ndisada kuti tiane mutemo kuti kana vanhu vachibabatanidzwa vakaramana zvakaendawo zvinhu zvaakugwewa futi maigona kuti hafa hafa zvinhu izvo saka muchatarisa kuti aiona 19,000 20,000 yatakaroza ndochida mutemo wako kuti kana zvaakugwewa zvinhu zvaakugwa zvakafanana saka ndiri kuramba ipapa kuti ndakaluza zvinosvika ku 15,000 apa ndatarisa zvinhu zvandikapa divi romudzimai nokuparadza kwandikaita vanomurume zvinodarika 19 nokuti motikari pa13.5 tozoisa zvimwezvo pamusoro chaparadza ndi semuono wangu ndanguona kana tichitarisa pamuchajo togona kuti mombe 12 dzakaita se dzakawanda asi dai kwai kuti anga asinotaura kuti ndikuda mombe ataura kuti aiwa ndakaparadza propati yangu yakawanda akangondipoka kuti mari yakati zvinoyonzochi mwoyo wangu ndinoona zvinogona kuita zviri nani takada kutaura kuti 3,000 pasina mombe inogona kuita shoma 3,000 takati mombe 12 dzinenge dzakaita se dzakawanda itei muchiona makurukota ndofunga nyaya changamire vanga vaikanda kwatiri bcause tikuti chaparadza kuti vhari yezvinhu zvandoexpenda ima 19,000 vatazokaukurita vhari yemombe 12 tikuona 3.6 tikuona gipi racho 3.6 19,000 saka zvaakuda manje kuti chaparadza achiita mezi dzake kuti dzonguva tikata humanitary terms 19,000 yacho inobuda here kuna abudu kana kuti angachaje mari humanitary terms kutaura zvokurangatite kunga zvingajiaisa titaurawo tichidai tinozviziva kuti mambo aripo kana kukwidza kana kudzikisa imini unonzi achaparadza vamwe vachita chimhepo munoteerera zvekutaura mambo mauya kudarira mambo pari zvinhu tikumirira mambo kuti vachati chii manzwaka zvisinei kuti ndopapa nopfungwa dzenyu kana chaparadza kwamuri ndangozerera kwamuri ngatinzwa kuti matimboiye kufundiswa kuti arikutitenda here kutaiwa zvinoda here ndesi pamobika zitiradana unepfuma here zvaimbobuda padzina mukoro